Ndomusiya achikanga ipapo. Sometimes ini zvandikuita zviri illegal. Hazvisi illegal. Ndovakataura kuti hatifanirwa kuva nechirwere chimwe. Ehe. Saka indofanirwa kutomutaura kuti pakapindwa naDuncan. Usapinde. Ehe, that's that's nice. That's nice. Ndataura zvekupenga. Usanyenge bhebhi remunhu chete. Hachisi chigai. Because uri kuwasta mari uchipeya that in pussy. Don't pay pussy. Pussy is mahara. Smala. Yeah, bhebhi rangu handibhadhare mari ka. But unobhadhara karent $120. It's nothing. It's nothing. It's not mahara. It's not mahara. It's nothing. It's shelter. Yotaita kuti it's shelter. Shelter ne. Eh, shelter yemunhu. Ini handinganyengere munhu pasi pemuti kana kuti musango. Gweja wadrako ena unogara uko. What's wrong with you? Unogara. Must pay shelter. You must pay Anobhadhara mari manje shelter. just 200. Uchiri kusenza. Inini masenzero andiri kuita ka. Ah, uchiri kusenza. Yarisabomusara pa. Ah, inini ndagara ndiri kugovernment. Government unoita basa reyo. Private investor. Ah, uda kunyeba wasenza kunyama uko. Kunyama kwekuya ka yanga ingori part time. It's like a contract yatange. Yanga iri contract. Iwe ka. Yeah, yanga iri contract. Saka uda kutondijairira ndinoda kunyebera. Ndikunyebera kupi? Saka unonyebera vanhu vari paintaneti. Handikunyebere vanhu vari paintaneti kana kuti handakuratidzei mapepa ebasa. Ah, kaningira wakaratidza chimoko chaita zvara. Keke keke kanotosenza keke. Keke kanotokuendesa kujeri keke. Kaika. Iko keke kabepa keke kanokuendesa kujeri. Eh. Keke kanokuendesa kujeri. Because ndobhadhara lawyer. Wakadikuendesa mupurisa kujeri. Mupurisa nomuendesere iye anga akecha. Anga akecha anga asenzesa mari yake. Ndomukecherei. But wakati Mari yake kecha ndakaidya. kecha. Iwe wakati ndoti kecha kecha. Eh, but manje kana munhu asikateereri haateereri kana ndamuchinjise unhu wake. Uya kwawaita panapa wataura kuti munhu yaakutanga. Hazvo zvawataura. But handingamuchinjise unhu Ai, but hwake. ndo zvawataura. Eh, but munhu handimuchinjise unhu hwake handiti. It's not a debate yatiri kuita. Haisi debate but ndo zvawataura. Wauya uchiti kuna gava uchitaura kuti munhu wako uya adzoka futi ada kuramba achimbokecha kecha chimoko chako. Kecha kecha. Haana kumbodaro, hanzi akati haachazviiti. Akati akakumbirira. Ingataura wani, Akumbira Duncan. regerero. Zvauri kutaura wazvinzwa Akumbira kupi? nhasi ka. Aiwa. Kudhara. Kudhara. Ndakamuregerera uya uya. Akakumbira regerero akudhara. Saka hauna kunzwa Komangu zvazvitaura. hauna kunzwisisa zvanandichitaura. Akakumbira regerero, ndakamuregerera. Handiti handamukuona ariko kwakabvanzwisisa. Akatora musikana wake kuSouth Africa. Ndiye wakudanana naye so far. Akaregera uya. Akaita musikana weSouth Africa uyo. Ndozvaakataura. Akana wakamutarisa. Handizoziva kuti anowana sei. Kuwana kunosiyana. Kuna kuwana kunosiyana ndikakunyebere ndoita ndikunyebere ndowanei. Hapana chandowana pakunyeba but ndikuedza kutaura kuti akakumbira ruregerero kwandiri ndikamuregerera. Ndakamuregerera haana kuzongoripita kake. Haana kuzoripita. Aiwa haana kutanga uba. Akada kudzokorodza akakumbira regerera. Dhara bebe. Akakumbira regerera. Akakumbira kudhara zvazvidza kudhara. Vanaizovhurika. Zvazvidza kudhara. Akakumbira regerera. Aiwa iri ku. Yavhurika. Pane pari black base. Aa. Kunoku zvazo yanga ichibuda. Aiwa uku haibudi. Ah, eh, uchaitarisa. Chimbotaura nevanhu. Akakumbira regerero mwana wokunyatsonzwisisa. Boris chimbotaura nemunhu.